VP Constantino Chiwenga is being praised for standing with the people of Zimbabwe. Panguva ino achiuya achimira nevagari venyika yeZimbabwe achiti maplans ezvigananda, yes, they've got them, but he will try his best to defend the integrity of the country nemareasons akaita vaende kuthe liberation war, kuti vanhu vawane one man one vote. Sara pena mashoko buda chitakurwa pamusoro paVP Constantino Chiwenga muzuva ranhasi naIsaac Makomichi. Inobva subscribe or like, on the bell icon. Makomichi anomudanyura achiti dai Chiwenga anga akafanana nerimwe timu iri, angadai akangonyarara achitodyawo mari nezvigananda uye zvaitomutsigira kuti aite next president, but Mukanya vakasarudza kumira nenyika yavo uye kumira nevana veZimbabwe, vachienda against mbavha, vachiita mbavha ngadzisungwe uye bill number 3 ngariende kureferendum. Ma2030 ari kuzama chose kuvhara maghost accounts kubvisa General Chiwenga, asi isu sepovo vanhu vari kutipa nhamo tinovaziva. Anobva mabraketi oti KT and friends, uye mumwe anoda vanhu, mumwe anoda vanhu tinomuziva, munhu anoda vanhu tinomuziva, VP Chiwenga, pasi nezvigananda. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino achitaurwa naIsaac Makomichi, achiti ava VP Constantino Chiwenga akamira nenyika yeZimbabwe ende achiri kumira nayo panguva inoi, achitarisa zvigananda. Zvigananda must go. Maplans azvo ekuuya panguva inoi vachida kuataka vanhu vanomira pachokwadi, aiwa, ngaamiswe. Madevelopments ari kuda panguva inoi anoramba achida vanhu vachiti let us pray for VP Constantino Chiwenga is he is trying to defend the entire nation. Pinda comment section medu dzafungura iyi muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe, like, share on the bell icon.